nezvechokwadi pachabatwa nemhosva pachabatwa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu pamusoro wechangamiro pamusoro wedare rino inini ndine mutauro wezwi rabva kutaura asi harina kutambira ipapo unonzani ndiri mari yeruzivo. Saka nyaya iri pekuti isusu tatine klabhu yedu yatochembera kusvika 30 years tiri muklabhu yedu tichifamba takazofunga kuti ngatibvise mari tabvisa mari dzakazosangana maRTGS nemahusa isusu tikati ngatichiti mahusa ega maRTGS ega nemudzimai wake wakazouya pakati wakangowarubasa asi zvaakauya takandofamba tese. Klabhu yedu haina kana murume kana hwani takandozviongorora tega kuti nana baba nemari tingonetsana. Saka takafamba nemari yedu kwakuzoti mumwe musi tikati ngatimboonesaneni matirezha aya makanaka here wasikana chimbouyai nemari dzenyu tione. Mukadzi wake uyu wakauya asina pamari yedu 400 dzotatamba 400 wakauya asina chiro. Tikamubvunza kuti sei wauya uri embuti wamwauya nemaRTGS akati kune 60 ndikambotarisa ndichawana 35 wamwanguiwa indoripo takagara paklabhu tikati enda kumba wonyatse kufunga isi mari shoma pakumadzimai wamwe wari kutengesa huku wamwe wari kuita mari chokuti tione mari iwo yauita hako kutaura nzanya enda wanangise kuti kumba kwako kunei. Wakabva uya the following wakauya ana Nelson manje wapinda ndipo takatanga hwehwe ipapo iri kudzipura mweya yedu nanhasi madzimai. Wasvika wabva tati tichibvunze kumba wakaonei kazi musabvunze mukadzi wangu apo panoti nini everest is under my control netumari twenyu ndindaichengeta everest simukatiende kumba ingoti rumbu wabva waenda kumba isu sare kunangisa mudenga ngwana wakuona ndege wabva atoenda sare 2 weeks wakanyora tsamba iye Nelson kazi komiti ndoda kumuona tikati wasikana uyai ikomiti izvouya usina mukadzi wako iri komiti uruti tiite sei iye mukadzi wako ari yakaenda nemakazi mukaona inini matoona everest kune raditira mukadzi wacho uri haafambi naye baka nezvese zvetiri kuita haachadiba kuti mukadzi wake yabude ukazi mukadzi wangu muda umusvitavo pamuda umuroya ndiyo wabva atogara saka munhu amakapa mari hapana bai hatimbomuoni bakwese ukutingoenda iye ndiye mwondo yakomiririra mukadzi wake ndicho vakaisa nemeseji iyoyi tabva tagara vana baba uyai muzivonza kutiitira ndokadzitwe ndiri baba mimba ukamasurupi yake handichina ukamaneva asi hazvinei dzinzarira bhiki tandogara toita sei tobva tadaidza vana baba varipo pamiting wauya tavataurira inini ndiri cheya kutaura kuno ndiri kuita raisi wangu wakatoshaika zwana uri muchani ndiri kumuiga mangwani apedza kutinyorera meseji yekuti ndiri kuda mari yangu yeberia mukasandipa mari yangu musauye kumba kwangu ba ndiyo nyaya yatiunza pano changamiro mumwoyo mwedu mune chutsu mwedu utori kumochari kwamudhara asi yaungautaura zviro zvisina basa mwana muduku usikambozinoti klabhu yacho yakatanga sei kana akabvunzwa kuti yakatanga rini ungozvitaura komaivizi maunzwa nani mudari muno ndiNelson eviziye mukadzi wake pamusoro yechangamiro ndauya muno mudari muno nekuda kweSamuel yandakagashira yakanzi Nelson Dziruto ichinzi wakati mukasandipa mari yangu mukaona zvamunoona musandibvunza izvi handizvizivi izvi izvi handizvizive vadare mambo handizvizive inini mukadzi wangu ari kurwara ari kumba ndonga baba yamese ndakaona mukadzi wangu akarara hatina mari yatakatora mirai ndikutsanangurire mirai ndikutsanangurire hamusi kundipawo nzeve mukandipa nzeve ndinokutsanangurirai mirai ndikutsanangurira ndiri kukumbira kutonga nekutonga zvakadii zvakasiyana ichitotonga iona pindura zvonokwadi wabvunzwa nditauri mai vatsanangura vachiti iwewe wakatozoya pakati handiti munhu akapiwa mari
mukadzi wako. Saka ini andimukubvunzi nyaya yemari because madzimai acho haana kupa iwewe saka panyaya yamari saka ndakubvunza kuti apa kugarire yapo ini handina kuuya kuzotonga nyaya dzemari. Saka usagara handina kuuya kuzotonga nyaya dzemari panapa. Ndauya nesamona rakanzi ndakati inini uchimi ndakakotwa kuti ndakati mukasanipa mari yangu mukaona zvamunoona musandibvunza. Handina kumbotaura masoko akadaro. Kana achiri chokwadi chandakataura inini ngaaburitse uchapupu hwacho. Kana aiwa handisi kudhaivheta samona riri kutaura kuti nyaya yamadzimai pane mari iri misi. Panonga paine wedding yesamone iyo iwe haufaniri kutomboripa papo. Your wife apaonde nemapurisa akaba mari mukadzi wako andiri. If these women can prove kuti mukadzi wako akapiwa mari, she's gone. Iwe hautombotipangidzi chinhu ba kunze kwemeseji yakanyorwa zvisiri izvo. wakatobhadhara mari awa kudaro. Nyaya yanga iri kudaro. Mari iripi? Hatina kutora mari yemunhu. Mukadzi wangu haana kuda mari yemunhu. Wakauri boy? Aiwa ndinozviziva. Takaenda kudare. Nyaya yakaita kudare mangu. Nyaya yakaenda kudare. Odai kugara. Ndisati ndagara zvanzi izvi ikirabhu iyi ndeyevakadzi. Tsamba iri panapa nemusangano wakaitwa musi wa4 September 2019 haisi kutaura izvozvo. Ndinokupai tsamba yemundiverengere kuti iri kuti kudii. Asi zviri kunzi nhengo. Nhengo zvinorevei? Nhengo zvinorevei? Pari kunzi nhengo papaine nhengo 18. Handisi kungwara. Zvese zvautaura ndizvokunyera. This is not a joke. What is wrong? I'm 73 years. Club yetu 30 years. Kwamba kuda pamene kubuda muswa kwamba kudai kuira. Isathatoti legacy yawana wedu. Akangobva panapa last time ukatomuti dzokai kukhoti. Takamboya mambo akati dzokai mogarisana. Kwakutitumira message yekuti mukaona izvo mungoona umwe wedu naso mota. Akadzoka kuruko izvo. Namba dziri yako ngedzaro izvo. Request ish. Inini message yanakanyora ndinawo kama message. Ndinawo message zacho. Kurunyorera. Ndinawo. Sisina. Edi club yedu yanga iri panamba. Ndo message yakanyora. Endakazvitaurei. Endakazvinyorerei. Pane reason ndakanyora my messages iwaya. Are you a member of this club? I'm a member. Oh, member of what reason? I'm a member. Kana mukadzi wangu ari member ndiri member. Kana mukadzi wangu ari member. Ukaona inini unaona mukadzi wangu. Iyo nyaya yekuziva takaenda kukoti wakabhadhara mari wakabhadhara $100. Wakandifonera ma2 calls ndikanyarara. Message yangu watishungurudza zvisingadikanimba mambo mutasa azvikobudiridzi mari akanditedzera mukadzi wako. Saka marekodzi egrupu ari emari anofanirwa kuti memupa mari. Takatobva kukhoti nemamesage atavira yanelson ndiye yakatibvunza kukoti kwakazi kusilva ukoti aisativa yapera yakapera iye papa. isu takaenda koklema kuti mari dzapera dzeclub nelson rubra watitamba asimbori member yeclub namba ngedzapo idzindiwakandimira message ukandifonera musi wa9 ndikanyarara ukandimba kwako ndine ukasha hwakawanda kuti mwedu rumochari koti yakati inini nditaenda kokumbira kukoti pamusoro ichangamiro kuti isusu taneta ngekufamba hatisisina mari. Makaenda kusungisa munhu here? Wakatisungisa ndiye. Semailagere kusungisa munhu akatora mari iyi. Imimi munhu akatora mari. Zvakaitika within short time. Tati ndiyese hapana 2 months zvese zvaitika. Izvo tabva ipapo kuti tapedza kutaura naye ngemari nemukadzi wako kuti ngauye nemari. Akati mukaona ive Eves muona inini. Tiri kusisi 2 weeks. Watinyorera uyai tiona newe committee. Chaenda. Yeye panapa
chandoda club yenyu anditi munoiziva Eh. ine constitution ine membership record yekuti mamembers ndanani munayo here ndipe munayo Ndipe. Isusu taisambodaro yose zvakaitaamhangu Matoko yomukadzi wanu akanga arubva pamusangano prosi yati ukamusingamoiti right mukadzi wanga anogara evhesi angani eubase evhisi ebisani zirutwe hana unezite Rikumba kwa uno. ndikuona tabeni nanetsai nalukia namarini mamembers ndiko ndikutsvaga ndoda zita rake remukadzi wari pamamembers evhesi zirutwe ngoti wakazoya taapakati uri ngekuzasi mukapenda naro mutambo Itori founding member. founding member yepikani wakambogara naye kubasa ivaizouya founding member ye19 kunyeperwa wakamukadzi wako ukabva Inini chitsananguraka. Marion ndimaiguru wangu. Anorarama nekunyepa. Achipomera mhosva dzekunyepa. ndizvoungoita Ndinomuziva uyu. ondizire tauraka kuti kilabhu yacho yakatangarira anditimbongoziva zvemukadzi wako zvese chitaura kuti yakatangarira uya kotora ina kilabhu yedu yanga iri kuenda zvakanaka ichitsotsi chisina nebasa chekutanga iwomen's club haina varume va this is a women's club saka munhu wese ane chekuita neclub yanofanira ari mukadzi kana usiri mukadzi you are not part of this ndo chekutanga kuva murume wememba yegrupu hazvikupi membership titesa ndizvo hazvikupi chii uri murume wememba yeclub saka mukadzi wako anotedzera mitemo yeclub haatedzeri mitemo yemurume wake then kechipiri your involvement in this case ndotoshaya kuti iri kuuya pano because ini ndakakutarisai pambo makatomira pakota ndoda a member of this club not muzukuru kana sekuru kana murume kana chi wemember weclub member no ndiri kuda club member because club member ndiyo inoziva constitution yeclub kuti inoti chii inoti if you don't pay what happens and member yakataurwa how to behave kana uri muclub yakataurwa kunzi kana ukaita zvakati tinoita zvakati icode of conduct andizvo then mune futi chinonzi conditions of service yekuti kana uri member yeclub what are you expected to do seclub member zvakafanana nekubasa anenge kubasa unozondopinda basa na8 wopedza nani 5 icondition of service titesi uri pabasa unofanira kupfeka chi protective clothing icondition yechi you go for tea na 10 kusvika na 10:30 you go for lunch kubva na 12 kusvika na 1 you go for tea afternoon tea 3 to 3.
i-condition of service kuti kana uri pana zvimwe chete neclub, kana uri muclub une mutemo yekuti unofanirwa kubhadhara mari subscription by zuva rakati. If you don't pay, uchaisirwa interest ye 10%. Usakabhadhara 2 months 3 months dzakatedzana usingabhadhari, anditi waakudzingwa muchii. Ukatora mari yeclub unotarisirwa kudii kudzosera panguva iri stipulated. Izvi zvinenge zvisi kunyorerwa muzukuru kana mwana kana ana ari kumba, zviri kunyorerwa member yeclub. Saka ndaka kuti aisa ibambura tiri kunyaya dzekoti, to me you are improperly before the court. Kana ndichiti you are improperly before the court, ndiri kuti bambo hamuna mararamiro ekuti munge muri imurino. Pane anofanira kunge ari, because anofanira kunge ari kubvunzwa nekupindura mubvunzo yeclub, imember yeclub. Warume munokwanisa kunge muri ma-ex official members ekuti mune wakadzi wachita zvinhu zvavo imune muripi muri kunze. Kana madaidzwawo munokwanisa kudaidzwawo, hamuvhoti, hamudita decision yamunoita. Kana wachita zvinhu zvenyu mune makagara pabhenji, wakabikwa timu unogonawo, asi kugara kubhenji hazvikupi chii, hazvikupi voting right, because you are not a member. Chinokupa voting right imembership. Mvura neti unokwanisa kumwa asi hauvhoti. Saka ini ndinotoshaya kuti uyu Nyamwanza uyu handiti ilo here. Kana Nyamwanza achitoti imimi Nelson, ndimi Nelson here, ndiye Nelson dzirutwe, Nelson dzirutwe and another versus Karame Mamburu and 3 others. Ati ndikushaya kuti iwewe wakakwana papi kuti utoite simba rekutosungisa maclub members. hauta legal standing. Ndiyo inozi legal standard, locus standard. Haukona kutomboripo. Ndira kupindura. Izwa ibamboka hatidiwa rume wanoita jenga wakadzi. Mirai hatidiwa wanoita jenga wakadzi. Uya kuvarume kuno. Imimi warume for my club yenyu warume wakadzi apa. Siya. Imimi warume wese vane wakadzi wane club yavo. Itaiwo club yani yenyu yewarume. Mune ma-members echirume. Izwa ibambo. Imimi we have proved that we are not a member. As your wife is a member of this club. Saka hamuna mariro mnobaya kusungisa vanhu on behalf of your wife. Your wife must do that because ndiyo member. Alright, warume amuri ndiyo member ndiyo anani. Taureka mazita acho ewarume. Mazita arungo. Akutambia muda wedoki. Chakaita musangano. Andika. Murume nomwe naumwe akadaidza mukadzi wamurume, mukadzi wese akadaidza murume wake. Nathani Yarzuda, John Manguruwe, Josephat Dzirutwe, Clifford Lukweza, Stuart Dzirutwe, Justin Richard Chadzingwa, Kennedy Dozo. Anditi warume wevakadzi wane club yani yawo. Saka makanzi uyaiwo warume mese tibatsirane muzwowo nyaya iyi because chakati wakadzi wazofunga kudaidza vamwe varume uya kwakwewe pane umwe murume akaita jenga wakadzi. Onika iweyo. Pane murume akaita jenga wakadzi. Ndosaka wakadzi wese wakati nesuwo tino varume uyai muzwowo. Asi kudaizwa kwamakaita hazvirevo kuti mahama mimi makaatenda meeting makadaidzwa nevakadzi wenyu mamembers to seek advice nenyaya yakanga iri. How much are you owed as a club nemukadzi?
mari tingangoti 400 ka ndiyo takamupa broti waigara side by side nini kudai tikamupa 400 9 o'clock dzemangwanani kudai kuti enda uchengete 400 usaidzi musadzibate-bateba ngatishandise maRTGS panapa 400 ngaigare yakanaka ndiye akabhura kuti 400 ndakakupa musi wakamuroora wako kuti iye aronditaurira ndakamuita propamba pangu akati marieni kumba kwako kwakaya 400 uyo kwakaenda 100 uko kwakaenda nyamene inimi munombotaurei naye because zvese zvauri kutaura manyepo kupera hapana chokwadi chavataura ndamubvunza mubvunzo wokuti mhai mbonyararai mboteererai takuti isusu bambo hatichazi kutoita riri because hatisina nguva november titi koti ndaizofara kuti dai mauya mukadzi wenyu auya padare timubvunze zvakuda kubvunza hamudairi because mupenyu hanamu because mukadzi wenyu ndiye treasure kana ari treasure ndiye anerekoti kubuda nekupinda kwemari kurwara kwemunhu hanzi kunyema ndinogara naye arorwara anga Terera mama. Nai Nelson. Izvi siyana nazvo. Tatiita chinhu chiri correct. Simple. Ita chinhu chiri correct. mambo ndazwa Tati vanhu ava ngavauye, mukadzi wako ngaauye kana aright. Titaura kuti mukadzi achi aright. Mukadzi wekuti kudota zvipindure ega nyaya dzani. Iwe unongoti Iwe mabhenchi changamire ndazwa asi chandiri kukumbira ndechekuti mutongo uno handimati munotonga mutongo uno mundipo in writing nyaya ndafambira haisi yemari haisi yemari rega ndikutaurire mashoko baba endautaurire Nyamwanza ndisatomudza Nyamwanza kuti Nyamwanza uri kumirira munhu here kubatsira munhu kuba mari yewanhu Zvinocherera zita rake. Mwana wemwari wenyu. tikuudze kuti uri kuda kutondipima kuti unondonyaro here Uda ine uda uchisani inini chikupa ireti ndikubhupana Iwe wauya neijini mwana. ndikupe in writing ndichiti ndikupani ndikuda kupa in writing ndiri kuda kupa in writing inini wozosungisa inini ndoda kupa mukadzi wako in writing mukadzi wako uzosungisa inini Umbatsira. wochimubatsira Uchanyepera nini? Ungwarira. akangwara steri Vakangwara bani kuti haikwiri. chenda tauri mukadzi wako anozari mukadzi wako Evis chive vamnyora Evis munyore someone ndotomuda uno iyo ndokwanisa kuita kana dare ndiri naye chete musi wazvo wane munhu mari yedu yapera because the purpose why wakadzi ava Anozobhadhara nemari. izwai bambo hapana chinorwadza like getting zero for effort musaimuzva kuti munhu unosiriswa nemunhu kuti awerenga form 3 yese ari kuerenga form 4 yese ari kuerenga maresults ouya nauku that's getting zero for effort saka titotaura wakadzi ava 30 years vari kusevha mari yavo now that they want to share their money motaura kuti mari yacho haipo takai vari kunyepera vari kunyepa totally kunyepa chakuchaipo muchazoona chokwadi chacho chichazobuda mukadzi ngauye nechii chichazobuda chokwadi chacho mukadzi wako muridzi wechii memba yeclub iyi ngauye apa atitaurire chokwadi chaurikutaura zvatopera because iwewe hautauri chokwadi anokwanisa kutaura chokwadi chete mukadzi wako ndoda kupa example ndanzwa changaniro izvaiba ndoda kupa example
Dynamos neCaps. Caps ine executive yake. Dynamos ine executive yake. Executive member yeCaps ingabva here kuCaps kopa executive yeDynamos zvekuita kutaura executive yeDynamos zvekuita. If this is exactly what you are doing, our guys are one club yao yemadzimai and one mtemo yao and mukadzi wako iwewe ngauye apo tipedze nyaya yake nemamwe maclub members ake. Imimi you are not a lawyer baba. Ukuthi munyakomira muri lawyer. You are not a lawyer. Ngauye amire apa wakadzisa nevamwe wavo tonoti mari tokasa kugadzisa sei kuti nyaya wamwe waone mari yavo because awanochema toda chii toda mari yedu topane nyaya baba. Right, tipei zuva rini isusu titori nomwedu rumochari member right. Imimi chendai mowige umwe mawidha umwe ndobva tangotengesa twekutengesa because mari muclub medu hamusina mari saka toonana December first week of December. Right, imimi bamboshadura perekedzai mukadzi wenyu asi uyai nemukadzi wenyu because ndiye member weclub. Imimi hamusiri member yeclub. Kana kutosara hako kumba iyo. Right, it's okay. Adi, next. Tasakara mna